Tinokugamuchirai muchirongwa Shona Audio Bible. Tinopfuurira mberi nokuverenga shoko raMwari. Kana musati, dzvanyai subscribe nekabhera ako kuti muudzwe patinokanda chikamu chinotevera. Mavambo chapter 6 kana kuti Genesis chapter 6. Musoro unoti mafashamu. Vanhu vakati vatanga kuwanda panyika, uye vanasikana vakaberekwa kwavari. Vanakomana vaMwari vakaona kuti vanasikana vavanhu vakanga vakanaka, uye vakazviwanira upi zvake wavakasarudza. Ipapo Jehovha akati, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, nokuti inyama. Mazuva ake achava makore 120. VaNefirimu vakanga vari panyika mazuva iwayo, uyewo mushure maizvozvo vanakomana vaMwari vakapinda kuvanasikana vavanhu vakaita vana navo. Vakanga vari mhare dzakare, vanhu vaive nomukurumbira. Jehovha akaona kuti kuipa kwomunhu panyika kwakanga kuri kukuru sei, uye kuti ndangariro dzomwoyo wake dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba kuti akanga aita munhu panyika, uye mwoyo wake wakazara nokurwadziwa. Saka Jehovha akati, ndichabvisa vanhu pamusoro penyika, ivo vanhu vandakaisa, vanhu nemhuka nezvisikwa zvinokambaira pamusoro pevhu, neshiri dzedenga, nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Asi Noa akawana nyasha pamberi paJehovha. Iyi ndiyo rondedzero yaNoa. Noa akanga ari munhu akarurama, asina chaanopomerwa pakati pavanhu venguva yake, uye akafamba naMwari. Noa akanga ana vanakomana vatatu vaiti Shemu, Hamu naJafeti. Zvino nyika yakanga yaora pamberi paMwari, uye yakanga yazara nokurwisana. Mwari akaona kuti nyika yakanga yaora sei, nokuti vanhu vose panyika vakanga vaodza nzira dzavo. Saka Mwari akati kuna Noa, ndava kuzoisa magumo kuvanhu vose, nokuti nyika yazara nokurwisana nokuda kwavo. Zvirokwazvo ndiri kuzovaparadza vose pamwe chete nenyika. Saka iwe zviitire areka yomuti womusipuresi, uite makamuri mukati mayo, uye uiname nenamo mukati nokunze. Uku ndiko kuvaka kwaunofanirwa kuita. Areka inofanirwa kureba makubhiti 300, upamhi hwayo huve makubhiti 50, uye makubhiti 30 pakukwirira kwayo. Uite hwindo ichipoteredza areka, ugosiya kubhiti rimwe chete kumusoro. Uise mukova parutivi rweareka, uye uite muturikidzwa wapasi, wapakati newapamusoro. Ndichauyisa mvura yamafashamu pamusoro penyika, kuti iparadze zvipenyu zvose pasi pedenga, zvisikwa zvose zvino upenyu mazviri. Zvinhu zvose zviri panyika zvichaparara, asi ndichasimbisa sungano yangu newe, uye uchapinda muareka, iwe nevanakomana vako, uye nomukadzi wako, uye navakadzi vavanakomana vako vari pauri. Unofanira kuisa muareka 2 pazvisikwa zvipenyu zvose, chikono nechikadzi, kuti zvirarame pamwe chete newe. Zviviri kubva kumhando dzose dzeshiri, nokubva kumhando dzese dzemhuka, nokuzvisikwa zvose zvinokambaira panyika, zvichauya kwauri kuti zvichengetwe zviri zvipenyu. Unofanira kutora zvokudya zvamarudzi ose zvinofanira kudyiwa, ugozvichengeta kuti zvigova zvokudya zvako nezvazvo. Noa akaita zvose sezvaakanga arayirwa naMwari. Mavambo 7. Ipapo Jehovha akati kuna Noa, pindai muareka, iwe nemhuri yako yose, nokuti ndakuona iwe kuti wakarurama murudzi urwu. Utore mhando dzemhuka dzose dzakanaka, nomwe nomwe, mukono nehadzi yayo,
uye mbiri mbiri pamhando dzose dzomhuka dzisina kunaka, mukono nehadzi yayo, uyewo nomwe pamhando dzose dzeshiri, mukono nehadzi, kuti uraramise marudzi azvo akasiyana siyana munyika yose. Mazuva manomwe kubva zvino ndichanayisa mvura panyika kwamazuva 40 nousiku 40, uye ndichabvisa pamusoro penyika zvisikwa zvipenyu zvose zvandakaita. Uye Noa akaita zvose zvakarayirwa naJehovha. Noa akanga ava nemakore 600 ekuberekwa panguva yakanaya mvura yamafashamo panyika. Uye Noa nevanakomana vake nomukadzi wake nevakadzi vavanakomana vake vakapinda muarika kuti vapukunyuke pamvura yamafashamo. Zviviri zvemhuka dzakanaka nedzisina kunaka, zviviri zveshiri nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika, mukono nehadzi, zvakauya kuna Noa ndokupinda muarika sezvakanga zvarayirwa naMwari kuna Noa. Uye shure kwamazuva 9 mvura yamafashamo yakasvika panyika. Mugore ra600 roupenyu hwaNoa, pazuva re10 romwedzi wechipiri, pazuva iro zvidudu zvose zvakadzika zvakatubuka, uye masuo emafashamo ekudenga akazarurwa, uye mvura yakanaya panyika kwamazuva 40 nousiku 40. Pazuva racho iro Noa nevanakomana vake Shemu, Hamu naJafeti pamwe chete nomukadzi wake nevakadzi vavanakomana vake 3 vakapinda muarika. Vakanga vane mhuka dzose dzesango namarudzi adzo, nezvipfuwo zvose namarudzi azvo, neshiri dzose namarudzi azvo, nezvose zvina mapapiro, zviviri pazvisikwa zvose zvinoupenyu mazviri zvakauya kuna Noa zvikapinda muarika. Mhuka dzaipinda dzaive mukono nehadzi pazvipenyu zvose, sezvakanga zvarayirwa Noa naMwari. Ipapo Jehovha akamupfigira mukati. Mafashamo akaramba achingouya panyika kwamazuva 40, uye mvura sezvayakaramba ichiwanda yakasimudza arika pamusoro penyika. Mvura zhinji yakasimuka uye ikawanda zvikuru panyika, uye areka ikayangarara pamusoro pemvura. Yakakwira kwazvo pamusoro penyika, uye makomo ose marefu ari pasi pedenga akafukidzwa. Mvura zhinji yakasimuka ikafukidza makomo kusvikira pamakubhiti 15 kudzika kubva pamusoro pawo. Zvipenyu zvose zvinokambaira panyika zvakaparara, shiri, zvipfuwo, mhuka dzesango, zvisika zvose zvakapararira pamusoro penyika namarudzi ose avanhu. Zvinhu zvose zvakanga zvinokufema kwoupenyu mumhino dzazvo panyika zvakafa. Zvinhu zvose zvinoupenyu zvaiva pamusoro penyika zvakaparadzwa, vanhu nemhuka, zvisuka zvinokambaira panyika neshiri dzedenga zvakaparadzwa kubva panyika. Noa bedzi ndiye akasiyiwa navaya vaive navo muarika. Mvura zhinji yakafukidza nyika kwamazuva 50. Mavambo 8. Mwari akarangarira Noa nemhuka dzose dzesango nezvipfuwo zvakanga zvinaye muarika, uye akatuma mhepo pamusoro penyika, uye mvura zhinji ikaserera. Zvino zvitubu zvepakadzika uye masuo amafashamo odenga zvakanga zvazarirwa, uye mvura yakanga yaguma kunaya kubva kudenga. Mvura yakaserera zvishoma nezvishoma kubva panyika. Pakupera kwamazuva 150 mvura yakanga yadzika. Uye pazuva re10 romwedzi wechinomwe areka yakagara pamakomo eArarati. Mvura yakaramba ichiserera kusvikira pamwedzi we10, uye pazuva rokutanga romwedzi we10 misoro yamakomo yakatanga kuonekwa. Shure kwamazuva 40 Noa akazarura hwindo raakanga aita muareka, uye akatuma gunguo, uye rakaramba richibhururuka kuno nekoko kusvikira mvura yapwa panyika. Ipapo akatuma njiva kuti aone kana mvura yakanga yasarira kubva pamusoro penyika,
asi njiva haina kuwana nzvimbo yokumhara nokuti mvura yakanga iri pose pose. Saka yakadzokera kuna Noa muareka. Akatambanudza ruoko rwake akadzorera njiva muareka maaiva. Akarindira kwamamwezve mazuva manomwe uye akabudisazve njiva muareka. Njiva yakati yadzokera kwaari panguva yamanheru, onei heyo muromo mayo yakaruma shizha nyoro rakatanhwa pamuorivhi. Ipapo Noa akaziva kuti mvura yakanga yaserera panyika. Akamirazve kwamamwe mazuva manomwe uye akabudisazve njiva, asi panguva iyi haina kudzoka kwaari. Pazuva rokutanga romwedzi wokutanga wegore ram601 aNoa, mvura yakanga yapwa panyika. Ipapo Noa akabvisa chifukidziro cheareka akaona kuti pamusoro penyika pakanga paoma. Pazuva re20 romwedzi wechipiri nyika yakanga yaoma zvayo. Ipapo Mwari akati kuna Noa, budai muareka, iwe nomukadzi wako nevanakomana vako nevakadzi vavo. Budisa mhando dzose dzezvisikwa zvipenyu zvaunazvo, shiri, mhuka nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika, kuitira kuti zvibereke uye zvive zvizhinji pamusoro payo. Saka Noa akabuda pamwe chete nevanakomana vake nomukadzi wake uye nevakadzi vavanakomana vake. Mhuka dzose nezvisikwa zvose zvinokambaira panyika neshiri dzose, zvinhu zvose zvinofamba panyika zvakabuda muareka, rudzi ruchitevera rumwe. Ipapo Noa akavakira Jehovha aritari uye akatora dzimwe dzemhuka dzose dzakanaka neshiri dzakanaka, akabayira zvipiriso zvinopiswa pamusoro payo. Jehovha akanzwa kunhuhwirira kwakanaka, akati mumwoyo make, handichazotukazve nyika nokuda kwomunhu, kunyange hazvo kufunga kwomwoyo wake kwakaipa kubva pakubereka kwake. Uye handichazoparadzazve zvisikwa zvipenyu zvose sezvandakaita. Nyika ichingovapo, nguva dzokudyara nedzokukohwa, kutonhora nokupisa, zhizha nechando, masikati neusiku, hazvingatomugumi. Mavambo 9. Musoro unoti sungano yaMwari naNoa. Ipapo Mwari akaropafadza Noa nevanakomana vake. Akati kwavari, berekanai muwande uye muzadze nyika. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga dzichakutyai uye dzichakuvhundukai. Zvisikwa zvose zvinokambaira panyika nehove dzose dzegungwa zvakapiwa mumaoko enyu. Zvino zvose zvinorarama nezvinokambaira zvichava zvokudya zvenyu. Sezvandakakupai muriwo munyoro, ndiri kukupai zvino zvinhu zvose. Asi hamufaniri kudya nyama, ropa rayo roupenyu richiri mairi. Uye zvirokwazvo ndichatsvaka kuti muzvidavirire nokuda kweropa roupenyu hwenyu. Ndichatsvaka kuti muzvidavirire pamhuka dzose. Uye kubvawo pamunhu mumwe nomumwe ndichatsvaka kuti azvidavirire nokuda kwoupenyu hwomunhu hwake. Ani nani anoteura ropa romunhu, ropa rake richateurwawo nomunhu, nokuti nomufananidzo waMwari, Mwari akaita munhu. Kana murimi, berekanai muwande, muwande panyika, uye muwande kwazvo pamusoro payo. Ipapo Mwari akati kuna Noa nevanakomana vaive navo, zvino ndava kusimbisa sungano yangu newe uye nezvizvarwa zvako zvinotevera, uye nezvisikwa zvipenyu zvose zvakanga zvinewe, shiri, zvipfuwo nemhuka dzose dzesango, dzose dziya dzakabuda newe muareka, zvisikwa zvipenyu zvose zviri panyika. Ndiri kusimbisa sungano yangu newe. Zvipenyu zvose hazvichatongoparadzwazve nemvura yamafashamu, hakuchatongovizve namafashamu okuti aparadze nyika. Uye Mwari akati, ichi ndicho chiratidzo chesungano yandiri kuita pakati pangu nemi nezvisikwa zvose zvipenyu zvinemi, sungano yamarudzi ose ari kuzouya. Ndasiya muraraungu wangu
makore, uye uchava chiratidzo chesungano pakati pangu nenyika. Pose pandinouyisa makore pamusoro penyika, uye muraraungu wangu ukaonekwa mumakore, ndicharangarira sungano yangu pakati pangu nemi nezvisikwa zvipenyu zvose zvamarudzi ose. Mvura haingatongoitizve mafashamu kuti iparadze zvipenyu zvose. Pose panoonekwa muraraungu mumakore, ndichaona ndigorangarira sungano yangu isingaperi pakati paMwari nezvisikwa zvipenyu zvose zvemhando dzose panyika. Saka Mwari akati kuna Noa, ichi ndicho chiratidzo chesungano yandakasimbisa pakati pangu nezvipenyu zvose zviri panyika. Vanakomana vaNoa vakabuda muarika vaive Shemu, Hamu, Jafeti. Hamu akanga ari baba vaKenani. Ava ndivo vakanga vari vanakomana vatatu vaNoa, uye kwavari ndiko kwakabva vanhu vakapararira pamusoro penyika. Noa akava murimi, akarima munda wamazambiringa. Akati amwa imwe yewaini yavo, akadhakwa uye akavata akashama mutende rake. Hamu, baba vaKenani, akaona kusasimira kwababa vake, akaudza mukoma wake nomunin'ina wake vaive panze. Asi Shemu naJafeti vakatora guo vakaisa pamapfudzi pavo. Ipapo vakafamba nenhendashure vakafukidza baba vavo pakusasimira kwavo. Zviso zvavo zvakanga zvakatarisa parutivi kuitira kuti varege kuona kusasimira kwababa vavo. Noa akati amuka kubva pawaini yake uye akaziva zvakanga zvaitwa kwaari nomwanakomana wake mudoko, akati, Kenani ngaatukwe, achava muranda wavaranda kuvakuru vake. Akatiwo, ngaakudzwe Jehovha Mwari waShemu, Kenani ngaave muranda waShemu, Mwari ngaakurise nyika yaJafeti. Jafeti ngaagare mumatende aShemu, uye Kenani ngaave muranda wake. Shure kwamafashamu, Noa akararama kwamakore 350. Pamwe chete, Noa akararama kwamakore 250 uye akafa. Tinokutendai zvikuru nekuteerera kusvika kumagumo. Kana maitigwa zvakanaka, bayai like nekupawo vamwe vateerere. Teererai zvimwe zvikamu mumaplaylist ari pachannel ino.